nyaya ndidwayo pana pa ndiye kudaiswa iko zvinozi ndakupindira panyaya yandinoti Mount Darwin nebhindura. Asi mukomana aita nyaya iyi ari kubhindura, asi vabereki vake vari ku Mount Darwin. Amai vake nezuro havana kukwanisa kuenda pamhemberero, vari mukati mekuchema nokusafara pamusoro pezvakaitika. Mwanakomana uyu ane makore anokwana kuti aiwo 32 years dzekuberekwa. Vakazvarwa varipo 4, but iye 1 ndiye asina mhuri, asina basa raanoshanda, anogara pamba kuchengeta mombe nezvifuwo pamba, uye zvekuenda kumunda kunorima ndiye anotasikuridzi ndiye anochengeta pamba. Baba naamai varipo, baba wana chavanotaura, baba anogara vakanyarara zvavo, asi mwana anochema. Mwanakomana uyu akabata mai vake chibharu mumba mavo. Kubata mai vake mumba mavo chibharu zvaita sei? Apedza kuvabata chibharu ndokutora chitanda ndokuvabaya baya kwakavanzika. Ndonguva yakazonzwa vanhu kuti pane zviri kuitika. Amai vari mukati mekuchema, vanhu vachibva vamhanya ipapo ndokushinedza vamwe vana. Inzwai dambudziko riripo muri pedzerane vamwe vana vaamai vamwe vana kureva kuti vamwe chete neuyu anditi maunzwa manje aita nyaya uyu, asi vari kuti siyai vaite sei vapedzerane. Nguva yakasvika panext doors, mushure mekunzwa amai vachichema, haana kuramba, akati mai ava ndavaita mukadzi. Kunzeye kuti avadaro here? Ai kaka, baba Isabel mira ipapo, muri kuti mai mwana akachema yes, akati ndikawana kufambidzana naye handitika hatigarisani zvakanaka, mai vanenge vasingafari vanobva vati washayei. Ko ini nandizi chi? Andisi mukadzi here. Andisi mukadzi here. Kureva kuti vari kundishandisa ndikazovaudza kuti